Izvozvi mapina mai. Mumuchecheteni. Munhu unonoka kudai. What about? Imoti who are you? Imoti kudai pia. That you who you are. Ndegai ndinokesvi. What? Where are you? Yes. I'm outside. Can I come in? I said, come in. Yes. Come in. Sure. I'm going to go to the room. Wakati mpia tuta kutuwa mbune muvhu. Wapine pai?
munemba yakanaka vachionawoka mudenga mamuona here makacheswa maeke mai vhinza mvura apandika yamukati mapepa esa mapepa esa muona mukati ngonyera mukati kwese kwati mapepa mungaona mamwe ari kutodona mamwe ari kutoti singo ndo then apa pauyekera iyekera zvei ndo mabai plaster nezvizvi mune ma problem emakosho futi moona dhora ngari nambuya dodora na ungari nambuya izvo zvimapina mai mumuchacha teni munhu unonoka kudai what about imoti who are you imoti kudimbuya ndegai ndinokesva what Yes. I'm outside. Can I come in? I said, come in. Yes, come in. Sure, I'm going to be a grand eggs. Okay, my name. Makai grand eggs. You know that. Right. Sure, I want to open them. I don't know teacher how to go on. No, no. Right, that's what I would. Saka in, don't you get a key? I go, one chunk was so simple. No key, we are up and be a key and we are what they owe. Don't my matter up and school for our 21. But I want to Saka, you need to know ocean sand, the bleach, don't I also owe. The Indo and I go and be a man, you are not sunga, caress, they let us sunga, canoga press one to shit, papa, papa, dimbuya, to sunga, don't you, to deo, rofarika says and it. Saka dosa, eat, papa, Saka eat only auto key, papa, I'm no neck and I'm chuasa corner. No key and get yampia, because no key, bring him to catch a kitchen. Kachere kachere dora garagaringa rine key rakachimirira kudai mwari uyu tobva ipapo mbuya asi vakatengegwa mubhedha mbuya taurai nyaya yemubhedha ndakatengegwa mubhedha namai precious ndakatengerwa asi namai precious ndimai precious ndakatengerwa odropu namai pidi namai precious Saka mai precious vakatenga mubhedha kuti mbuya mai gogo vasavata ndiramwene zvavata muvhu direct panguva yavanga vachiri kutsvaga tsvaga ndodii ndizvoka tinoda kuti tipe munhu maruva ake ari mupenyu mbuya kuti ramangwana ndokuvabuda muvhu kana ngavapinde chi pamubhedha mozoona kuti apa pakaita sazvitinha apa handiti kuti uite mudenga kudai so saka kuvara muzasi nemavhu saka vadero ndokunzi ichichi ndokunzi icho zvese zviri pamusoro pechi pezvitinha sezvamunoona izvi saka mbuya zvakauya nani zvinhu izvi zvinhu izvi zvakauya naserere musizvifungira here ndisa mvura ichinaya zvazvakauya zvinhu izvi zvakauya mvura ichinaya vakavhara neseiri yavo neseiri ndikawa mota yotinhira kunofamba mvura ichinaya ndiyani yadzimuka mvura iya vasvika ndaona vanaita pagedhe ndaona vavhura gedhe ndaona vapinda serere ndaine zvinhu zvandanzina vana ndokupai totenda severe asi severe venyu vano tinovatenda ngatimbovatenda severe vakaipa severe vakapenga vagomana ndaiti kunyepa